Zombana blinti ingoma dzemahora usabvunza chii show staff trendsetter postputuda well amina informer shotiva udze temet ngoma dzedere musoro kuita kunge helmet tachi yacho bomba kunge electric circuit pari zvinhu madinga munofa nemaseconds vekai magemens kuzotipa remet nyaya dzekukenda mukati ndatova kenet tema nekwesefanike bemba ndiri benet chukangondigarira ndinenge chipenet moto ndewe rocket valange bechu madhodha aungavhala wena vangavhara sei refu rivatipena sigunyu pagedisho titagara takakena panke bos mutuda tofamba nemachena kuti toke tavega vakazvionera maipaisa pakutanga mazvifonera muri vamwe pamwe ndopa maigopera semazingizi pano ndopa munogonyera demet ngoma dzedere musoro kuita kunge helmet tachi yacho bomba kunge electric circuit pari zvinhu madinga munofa nemaseconds vekai magemens kuzotipa remet nyaya dzekukenda mukati ndatova kenet tema nekwesefanike bemba ndiri benet chukangondigarira ndinenge chipenet moto ndewe rocket kana makuti maenda kunosara ani shoti tarenda havasi vangani verenga kuti patakapotsa pangani bos mutuda novazongoti hazvifanani zvamba azongoti wena tombela yebo madhodha ngiyazvionera nevanhu tinenge tichitererwa ivo nemaguka vanenge vachiteverwa demet ngoma dzedere musoro kuita kunge helmet tachi yacho bomba kunge electric circuit pari zvinhu madinga munofa nemaseconds vekai magemens kuzotipa remet nyaya dzekukenda mukati ndatova kenet tema nekwesefanike bemba ndiri benet chukangondigarira ndinenge chipenet moto ndewe rocket valange bechu madhodha aungavhala wena vangavhara sei refu rivatipena sigunyu pagedisho titagara takakena panke bos mutuda tofamba nemachena kuti toke tavega vakazvionera maipaisa pakutanga mazvifonera muri vamwe pamwe ndopa maigopera semazingizi pano ndopa munogonyera demet ngoma dzedere musoro kuita kunge helmet tachi yacho bomba kunge electric circuit pari zvinhu madinga munofa nemaseconds vekai magemens kuzotipa remet nyaya dzekukenda mukati ndatova kenet tema nekwesefanike bemba ndiri benet chukangondigarira ndinenge chipenet moto ndewe rocket.